Tasvika panzvimbo inonzi Auma mudunhu reOdzi, tichienda kunga tinoenda kunonzi kuNyamatsine. Tichangobva padhuze nepakabva kufukunyurwa guwa. Ndofunga vazhinji muri kuziva nyaya yeguwa rakabva kufukunyurwa iri, rambuya vakanga vavigwa vakafukunyurwa muguwa. Handiti kune vasina kunzwa nyaya iyoyo, ndichakupai mushure mwenyaya yatinayo nhasi. Ndichakusanangurirai kuti zvakafamba sei takasvika pakafukunyurwa guwa ipapo. Asi nhasi yandoda kuti mutange kunzwa ndeye mukomana akanyura mumvura paAuma, muchiitiko chinosiririsa, chiitiko chinorwadza, chashamisa vanhu vakawanda kuti chii chaizvo chanyatsa kutora nzvimbo kuti mukomana akasvika asiri kurwara angopinda mumvura panzvimbo panga pakadzama kwazvo, kudzama zvinotyisa. Paasati akambopinda ndobva apinda ipapo, ndiye Sarai. So toda kunzwa kuti zvafamba sei kuti mukomana uyu azopinda mumvura, azosvika pakunyura uye azosvika pakurasikirwa neupenyu nemvura. Ngatipindei munyaya yedu zvakazara. Thank you. Asvika nguva yasvika achibva kwaKenadi ati maipita mudhava yakodiridza nesi, madiridza nesi. Ndikati hatisati tadiridza, rozi iripo yanzi haidini, haiti kudiridza hawe, nesi inotsindira nesi. Ndikati ngatisadiridze kana pasina chekuti tidiridzise chinyi nesi. Zvikanzi kana ndoda kudiridza nesi, maipita nenzara, pita hamba unotora zvokuti tidini tibikise. Vaaenda waenda vwadzoka vati apita bika ndine chinyi ndine nzara, vatotakura pawabhegi rake kwakutoendesa kwamakati rasaro. Atodzoka bva pita wapedza kubika here, zvikanzi handisati ndasabika supu. Vabika supu yake vatomupa uyu, vamupa sadza riyari. Apedza kuchika sadza zvikandipei mvura, zvikanzi vanzi mvura irume. Kwakuti apedza kudaro kwakuti ini ndiri kutsva. Zvikana Martha ndikudire mvura iri monini here, iri mulunch box. Zvikanzi iri mulunch box haiti, handitonhorerwi ndoda kuita zvekusambira. Ndopapinda apa vapinda vatanomuti B pauri kusambira paugoni kusambira. Wadi kudini kuregedza zvekusambira, wakadhakwa doro rinokufurira kupinda nepasingaiti. Zvikanzi kana maipita munotora zvekupenga, ini ndikutopinda chidini chisambira. Ndopapinda vatotanga kusambira chinoda. Ndopanani napita mama uyai muone chinyi zvakuita B. Akutodzunguza musoro, akutotanga kutidini kutomwira hoto zvezve. Ndopanzi B uya haachaoneki mama, uyai mudini ndanduti wachashinangwe, uyai muone haachaoneki. Ndopandati chimanyonodini unodaidza baba Fei wayo wadini wamubuditse. Ndopamhanyi vasangana nababa Ana wamwarume 2 wanga uri panapa. So ndopata murita mafaniza munonyura chinyi munhu. Tikati matonyura munhu ari bonyura mama. Ndopa akontinya kudini kuenda kodini kunodaidza baba Fei vatonodaidzwa nevamwe anonzi madzibaba Tima. Kwatosvika uri garden baba Fei kwautomhanya kwakumusambira. Ndopawapinda wachimubudisa mudziwa mundopa wambomutsvaga vwadini wakuda kutobuda kuti arega tibude. Ndopawabva wamudini vawamona vawatobuda naye atonyaradza. Peter wamuri kutaura mwana akakura sei? Mwana wangu ane 14 years. Ndiye aona zvese zvichiitika. Tatitori tese panapa warituna sisi wacho akamira pasina ndruku wachawashinapa. Ndio watonyatsoona zvese zviri kuitika manyuriro aite. Iwe wanga wachingodidaidzwa nchichidongora nchidzoka nchiwachawashinapa. Saka iye yuyu ndiani wenyu anyura? Andi munhu watinongori manext door. Manext door. Akura sei? Handizivi pia, anzi ane 20 years.
Oh. Eh. Alright, zvakanaka mazvita mai. Tataurawo nasekuru vake vanga vachiti tatitori naye muchinguva chipfupi chapfuura apo. Ende anga asina unyanyodhakwa zvekuti munhu angabva azvikanda mumvura kana kudonheramo. Ngatinzweiwo sekuru vachitaura. Ndiri sekuru wa B. Ndazoto B ndandinaye. Nhasi makuseni. Takarara tese uzuro kumba kwamai wacho kumiro wakarorwa. Andizvo. Tatamuka makuseni. Tabva tatoenda pamashopu. B azondisiyawo ndiri pamashopu. Ndobva auya kumba kwatinogara kwauma. Pane kanhanho kubva kumhiri kwatatiri. Asi ndazvita zvekuzozwawo namai wacho B yati ashayika anyura mumvura. Ndokuuya kwatatoita kuti nditomuona. Alright. Ndisati ndakupai kuti zvatora nzvimbo kwakafukunyurwa mufi uko kuguva kurinda uko. Regai nditi ndazombotaura parutivi nemunhu abudisa mufi uyu mumvura achiratidza unyanzvi hukuru hunoshamisa, nokuti tichibvunza ipapapo kuti pakadzama sei. Aiwa, dziva rakadzama. Ndichakuratidzai dziva irori kunoperera vhidhiyo ino muone zvakaita dziva irori. Asi kana tichitaura kunozi kudzama kwemvura ndekwekuti tichingopinda chete pamvura ipapo pane masteps. Step number 1, step number 2, step number 3 zviri kunzi mvura inenge yatova munzeve muno. Right. Step number 4 ukaritsika nyangwe ukasimudza maoko hauoneki. Right. Tichizoenda kumberi kunova ndokwazosvika mukomana uyu. Zviri kunzi izvo panonga panotarisirwa kunzi pangangodzama zvekusvika kuma 15 to 20 meters depth. So zvinoreva kuti mukomana uyu aenda panhu pakazama chaizvo ende eye asingagoniwo kushambira mumvura. So tinongoti mweya wake uzorore murugare. Kune hama dzarasikirwa, Mwari werugare akusimbisei, Mwari akunyaradzei, Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu. So ndisati ndabva panapa ndichizokuratidzai dziva, ndichakusiyirai muchiona dziva ranyudza mukomana uyu. Asi regai nditi kune chimwe chiitiko takapfuura nepo, asi tinotenda kuti makanzwa zvakawanda zvakatsanangurwa pakasvika Karanganda TV ipapo vana baba Taps vachitsanangura zvavakatsanangura ipapo. Isu takasvika ipapo zvizhinji takazvinzwa, vakawanda takazvinzwa kuti kuna mai vakavigwa muguva, vavigwa muguva mai ava. Mushure mwevhiki oro vhiki nemadays guva rakaonekwa rakavhurwa. Guva raonekwa rakavhurwa, vanga vakachekwa nyama dzepasi pemuromo apa kuya pagurukuru panapa pachitorwa mapatsi nekunyovhorwa kumeso nemaziso anga akabviswa. Zvinonziwo pakavhurwa here pamusoro kuda pakatorwa brain here nekugerwa kunhengo yesikarudzi kunoku hatichazivi kuti ndengeza yacho chaiyo chaiyo yanga ichipo here kana kuti panga pakatorwa futi chikamu ipapo. So ndezvimwe zvezvinhu zviri kuitika mwaodzi zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoera, zvinoda kufumurwa zvakataurwa natete Tilda. Ini ndatora nguva yakareba ndiri muno mwaodzi ndichiona mashura nezviratidzo. Vamwe vanotsikwa nemagutsu, vamwe vanodonhera mumakomba, mimwe migodhi inobudisa misoro yevanhu, nyaya dzatiri kuisa pana. So zviri kuitika munzvimbo yeodzi hazvina kuchamira zvakanaka kunyatsotaura chokwadi chaicho. So ini pandasvika pachiitiko ichi nepanzvimbo iyi ndaona pamboita kanenge kakudhonzerana. Vakawanda kunyangwe kusanganisira nehama chaidzo vaitya kuti ndiani angatanga kuti tisvike zvetibudise munhu uyu timuite timuvige zvakare patsva. Panga pachiita kakudhonzerana, asi tinoda kutenda Mwari zvikuru kuti basa razofamba zvakanaka. Munhu akavigwa, handitika vehealth vazenge varipo, munhu
akavigwa patsva, hama dzisatenderana kuti munhu adini avigwe. Saka da kukutendai nekutarira chirongwa chino, ndakukusiyirai muchiona dziva iri ranyudza mukomana uyu. Mwari akukomborerei tosangana mune zvimwe zvirongwa muzita raJesu. Amen. Bye bye.